Ndakara zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, ndakangokumbirisa ugare wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Because panyaya chapo chaipo, aiwa hapa kuda gun salute. Right, muri yeZimbabwe mangwanani ano ndauya nenyaya iri kutenderera iri kunetsa. President Mnangagwa this morning inspected the Reserve Bank of Zimbabwe gold reserves ahead of the country's monetary policy and launch of the structured currency tomorrow. It looks like gold. This new currency will be backed by gold. Muri yeZimbabwe ndo nyaya iri kuitika pano yekuti President Emerson Mnangagwa vamuka vakananga kubank vachida kunoona kuti boy here kuRBZ uku vachinoona kuti gold racho riripo zvechokwadi, because mari chaiyoka harisingori bepa riya. Kana pasina goridhe rinenge rakabheka mari iyoyo haina value. So panapa vagadzirira gold ndozvavanga vachitarisa kuti gold ravo bo enough here, zviri kuenderana here nemari yavada kuisa mucirculation, nekuti mari inobhekwa negoridhe. So goridhe racho ndo ranga richitariswa, ririmo riri kubuda pamufananidzo rakapailiwa iro. Ukaenda Sunday Mail unoona mufananidzo yakasiyana siyana pachibuda vachinyatsoongorora goridhe kuti ririmo here. Ameno tichamboona pamwe zvinogona kushanda this time around, since kariko kekutanga takazvitarisa kuti vari kutobudikirawo vachitarisa goridhe kuti ririmo here, nekuti vari kugadzirira zviri kutanga zvakarongeka, new governor, new currency. Kwasara kumboona kuti pangoita new economy zvinhu zvavo zvangobalanza. Vamwe vari kuti aiwa zvikafamba mushe dai pangoita new president. Amen. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndakakubatirai pachannel yenyu nhasi yeKulian TV. Kana uchangotanga kusvika panapa first time yako unoziva zvekuita, gara wasubscribe usiya something chinonzi like.